Mambo Mtasa. Nevese vakakurukotedza. Inini nonzi Godfrey Bangira. Nyaya yangu iri pana Luke Chere anoandira yako. Luke Chere ishamwari yangu ndakadzidza naye. Uyezve tinogara padhuze nepadhuze naye. Kubva pamba pangu kuenda pamba pa Luke Chere it's 200 meters kuenda pa Luke Chere. Saka Luke ndakasangana naye mwaona rimwe regore 2000 ndasangana naye Luke ndaimufambira yanga ine shop yake yekuisa mwaona. Saka pandaka mona ndaikwenda ndakapinda mwaona ndaenda kushopu kwake ndichiti shamwari yangu. Saka chakazondishamisa shamwari yangu yakazoti obva nditi takafamba kubva kushopu kwake kubva toya kuno kumusoro kuno tagara pachimwe chibuilding. Akati Sabangira. Ndakadai ndati akanzi muruziva ere kuti vanhu varonditi ndodana nemukadzi wenyu. Ndakati konai Chere kuiwewe kana usikudanana nemukadzi wangu kaiwe zvinenenya handiri mwoyo wako unozvipupurira iwe kuti wasudanana naye. Alright, ngatiti iwe kana uchiziva mwoyo mako kuti urudanana naye, danana naye asi usazobatwa. Luke haana zvakataura. Ndakadzokorora futi ndakati Chere inini ndiri kuti kana uchiziva mwoyo mako kuti hausi kudanana nemukadzi wangu haisi mhosva bai, asi wewe kana uchizviziva pfuurira mberi danana naye asi usazobatwa. Luke haana chaakataura. Akabva agara bva adzika kushopu kwake. Changa chakundinetsa umwongo ndaiti takasangana naye ndikadotora nyaya yekutaura nyaya ndiri padhuze pake iye aimira kure. Saka handinoziva chaitora nzvimbo pana Luke. Saka takagara togara handina chekuziva. Ndakazoti umwe musi ratore rimwe gore taenda kumunda namai kwangu. Tanga tangorima kubva panapa kusvika pana bvudzi mukuru. Mai bva atanga kuti indaneta. Ndati shawa maneta. Akazi ndaneta. Ndati maneta tanga tarima nenguva iyi. Akazi ina noneta nebadza bai. Ndaneta unyengwa nebora ngoma. Ndoda mbonotsvaga wane mari. Ini pfungwa dzakamboedza kuti ndimuteme nebadza. Asi tatine kamwana kadiki manje kakachitanga kugara kanoti Janet. Saka ndobva ndatarisa kamwana kaya ndobva ndaona apikicha yemwana wangu ari kunetseka. Ndakabva ndamunyepera bva ndati inini ndane malaria. Ndakaenda kuorara pazuva ndakarara nemanhedi. Asi ndandisudaba kuti ndimuratidze kuti zvinhu zvanditaurira izvi zvandibata. Saka ndakarara bva ndaenda kuenda kumba. Iye bva azouya. Handina kubvunza tabva tandogara. Ini chekuziva handina. Tagara. Saka inini ndakanga ndakuzoenda kubasa. Ndakuenda kubasa kuya ndichidzoka weekend. Mudzimai manje anga kuti patinopinda mumba kuti ngatipaure bota. Mudzimai iti ngatimboti rare. Tikanga tati rare uzoti pakati peusiku pe akati kwakwedza kuya akati masikati akati kurupisa. Saka zvakagara zvichida unga zvaundeze ndone time manje iri kuandisa. Saka inini ndakabva ndati nikisi zviri nani kuti ndibude mubedroom ndirare mudining. Saka ndabva ndabuda mubedroom bva ndarara mudining. Mudining ndakaita 2 years ndiurara mudining. Saka zvaingondinetsa. Saka ndakazobuda bva ndaenda kadoma. Pa 2 years handisi kusangana naye bo. Ndakabuda bva ndaenda kadoma. Ndakadoma ndisati ndaenda kadoma
pane kamwana kangu iko kamsikana kandati kanga kane 2 years pandaida mutema nebadza kanga kakuita grade 3 kamsikana kaya saka ndakaenda kuMozambique ndaenda kuMozambique ndakabva ndarota kamsikana kaya kari kupinda mumba mana ndakagara kakati baba mumba muruzive kuti mune munhu anopinda mumba namhaiyo vandati apfutseke bva paiwo mondonyepo iwo kamwana kaya kakabva kabuda kachimhanya kachiti shuwa ndakapatika ndipanda kuti saka chii ndakarara futi zvakare mwana abva adzoka futi kuhope abva ati baba imimi sei muri kuita nharo ndakati mumba umu munopinda munhu anorana mhaiyo ipapo ndibva ndati bati babuda saka ndakagara chekuziva handina ndakandogara ndichindogara chiro chakazoita ngechekuti ndakaudza umwe murume anozi Baba Benji Mukadiwei ndiyo ndakaudza ndisati ndamuudza baba awa ndakaona kuhope so ndakazi ndiye uyu saka ndiye wacho handinoziva kuti ndiye wacho aita kuti aite sei saka zvakundongondinetsa kuti zvazi ndiye kudii kwacho zvazvazi ndiye kudii kwacho ndibva ndatadza kuziva kuti kudii kwacho zvazi ndiye handisumbuziva kuti zviruzi ndiye kudii ndakandogara saka ndakabva ndaenda koodza Baba Benji watwa umwe musi tikubva kunoiga umwe murume hanzvadzi yake bva ndati Baba Benji chere muruziva kuti adana nemukadzi wangu ine kazi ngei ndakarota zvakanzi ihope ndati ihope kazi chere munonyatsa kumuziva mushe makaenda kumhangara nyaya yenyu iyi munogona kumuripira asavinyenga mukadzi wenyu shuwa ndakati zvakanaka ndabva ndagara ndakabva ndaenda kuMozambique ndaenda kuMozambique ndakadzoka ndazi enda kumba pandakazienda kumba ndakamuka bva ndauya ndakasvika bva ndagara pavharanda ndandakabereka kiti saka ndagara pavharanda ndakadzikisa kiti ndakangogara zvandandakandogara bva ndadzikisa kiti asi handisuziva chakandisimudza ndakabva ndasimuka bva ndapinda muchisango chiri pamba pangu bva ndandodzika nechisango chiya bva ndabira chigwangu bva ndadzika bva ndasvika panzvimbo yange yakapaurirwa bota saka ndasvika ndakapfugama pasi bva ndabata rushaya bva ndati nhai Mwari ndimere mune zvinhu izvi saka muri kundiratidza kuti ndiite sei ndichaita sei ndakasimuka ndibva ndatera asi pakayirwa bota apa papaine gumbo ramai apo ndakadzoka kumba ndadzoka kumba handina kuabvunza ndakazoti mangwana wana wangu aenda kuchikoro ndatakagara ndibva ndati shava ndakafamba kudai asi chinhu chakandishamisa uko ndakaona pakahirwa bota asi ndakaona gumbo renyu ndimere mama kukorokotedza wanhu wanga uri apa chii changa chakuitika shava akabva anditi anga agara pasi akasimudza musoro achibva anditarisa akati saka iwe uri kufunga kuti ndini ndakanyengwa ipapo saka ndini wanga urudi wanga wafunge ndava ndadzikisa izwi vandati hapana kanzi saka uri kufunga kuti iwe ndingatadzonyengwa nekuti uri panapa ndinotora mugomo bva ndaenda kumvura bva ndasvika bva ndanyengwa ikona ndibva ndadzoka bva ndapageza pane maki ndava ndadzikisa izwi bva ndati hapana akanzi saka ndizvo wanga wafunge bva ndati hapana patanyaka patagara shava awo inini chekuziva hapana chanandikuziva baba so ndandane mupfungo kuti mukadzi wangu chaichai achibva anditaurira kudai suku saka zvaingoramba zvichingondipisha saka handina nguva yandisina kusvika pambaba ndakuda kuona kuti chinyi chirikuda kuitika pamba ipapo saka ndakazosimuka ndibva ndaenda kukadoma pane pandataura kuti ndangatisurira naipo ndakaenda kadoma ndaenda kadoma nonga ndaanda nesondo nehafu mai vakabva anditi nditengere future pandabvunza ndati
kone imi future yacho ngei kazwakansiya ndine nhumbu ndavadati bratshit msatanyoko imbe muzi iwewe uda kutanga kuita mai Maria Magadalini wechi2 kubva kuna mai wa Jesu nhumbu waiona kupi yemweya ndiva ndakata foni sondo racho irona iro tete akabva nditi mukadzi wako abva nhumbu ndiva ndati tete nhumbu aisi yangu beni tete akati ai waifunga kuti ngiyani ari kuuraya ire mukadzi wako ndati andisuzviziva imi mubvunzise kuti nhumbu ngiyani mubvunzise saka ndazobva kukadoma uko ndakabva ndagara ndikukadoma uko ndagara ndakazouya ndauya mwana wangu inini anga aroora anga ane mukadzi saka ndakaenda kukadoma ndirubva ndiri mudhaining saka mwana wangu inini mukadzi wacho aindomuka kuseni achida kukirina mudhaining muyemo aindoona ndakarara pasi saka ndakazonga ndakuti inini apa ndakushaishira mukadzi wemwana wangu bozi wachanetsana futi wega kuti iwe sei mwana mbaba wako ndakandopinda umo nondomona akarara pasi zviri kuwirirana here namhaiyo kumba uko saka ndakabva ndadzokera futi kupi kuna mhaiyo ndadzokera kuna mhaiyo takatanga futi kupaura bota riya apa chandisina kuziva pamanje ngechekuti ndakazozviziva ndakurwara kuti inini ndakanga ndapinda kufa kwanga kusi kwanguka saka ndakazozviziva ndakurwara ndobva ndaenda kuodza mbuya wakewo ndati mbuya ini ndakurwara inini asi mbuya ndakabva ndibvunza kuti ko imimi mai uyu zvaakabva mimba makaita sei ndakati hapana zvandakaita bei ndakandosvika mumbe mudipi kazi makashaisha zvinokwadza mukangwara muri kutopfura endai motofambe saka ndakambofamba ndibva ndamborapwa bva zvatadza kupera inini ndanga ndakutamira mai manje kuti ndinyatse kuona kuti mai uri mbofamba sei chaiko inyacho uri mbofamba sei zvokuti ndisauyo ndandisimborizivapo saka awa ndakazotanga kuita zvokuvafungidzira awa ndakutora pawakambotaura shoko ravo kumashure kuti ndiire shamwari yangu zvino aningisi saka baba awa wakanga aine foni yawakanga ainayo ndakasvika kuma 11 vanhu warara ndobva ndatora foni yavo avo ndobva mamwire zita ranga rakazi Mai Chere saka ndakatora nhamba dziyabva ndanyore papepa ndibva ndaenda kuhauna kune mukadzi waSachere ndasvika kuhauna kuya ndakabvunza mbuya Mai Chere nhamba idzi ngedzani zvakazi ngedzaSachere ndakati wow alright Mai Chere muri kuziva here kuti imimi nenini tiri kubirwa saka zvatiri kubirwa manje imimi tsvakaiwo mbavha inditsvakawo mbavha zva Mai Chere wakachengeta secret achengeta secret Sachere wakazosvika umwe musi ndiripo havana ziva kuti ndiripo wakatanga kufona pafoni yavo ndii ndakaidayira wabva kuti lose nhamba wabva wachinja chimwe chikuzu asi ava nakuwapangidza kuti munhu ndadini ndamuziva fatandokana saka wakazouya futi ndandakagara pachinhanike saka pawakati gogogwe ava inini ndakabva ndanyanya kuswedera ava wakaita action yekuti ava wazive kuti ndirimo mumba waita action ndakaramba ndakagara ndibva ndazviona kuti okay mai wapo ava action alright zvakanaka vatapfura saka ava waenda ini ndakazoenda kuMozambique ndibva ndadzoka masikati anga ari kuseni ndakasvika waripo kudaro wana papasira ndakapinda mumba ndibva ndamudaidza anga rutsvaira bva ndamudaidza ndati shava uyai kuno abva apinda ndakarara pamubhedhi ndisina hembe ndibva ndati shava chimbondipai zvebota shava wakapindura akati kako kadoko saka ipapo magetsi akabva aenda ndakabva ndasimuka bva ndapfeka hembe dzangu ndandabuda kunze
ndagara saka ndakabva ndadzokera futi kuMozambique. Asi ndisati ndadzokera pa ndakabva ndaenda kune umwe mbuya anozi mbuya Kapungu anozi My Shepherd naMabel. Vandasvika bva ndakubvunza vandati mbuya ndoda kuti munditaurire ndikukumbira mwana abva panapo asina kudya chikafu abva aenda kuchikoro saka kana adzoka bva mamuti chikafu chako chirapo icho akatadza kuchidya munoti chii? Atobvunza kuti wadyei bhati hapana. Saka uri hwara bhati handisi hwara. Saka wadyepi? Tinomumanikidza. Ndo pandakazvabudira pachena ndo zvandaitwa nemukadzi wangu. Mbuya wana mbuya wakabva ati Zulu pane zviri kuitika. Hombe akazoiona kupi? Pane zviri kuitika. Ndabva ndanyara ndati alright ndada kuti ndikutaurire kuitira mangwana. Saka zvakaramba zvidaro. Sachera akazouya ndiripo futi. Ini ndakati ndakandauya kuma 11 dzandataura. Foni uyu ndatora vandaisa off. Vandaisa pasipipiri yangu. Ndachida kuti awa wasafonera kuti abora ngu Maria rawo. Saka sachera akauya asi kuziva kuti ndakauya ba. Wanga ine nguwa dzake dzaanga aikuya pamba pangu. Saka akauya. Awa waziva kuti ndauya. Zvawaisamboita ba kuti ndikauya wanomuka waindisiya ndiri mugumbezi. Asi musi wakabva ndisiya ndiri mugumbezi. Wandisiya wakabva buda panze vatanga utsvaira kwakachati undereri. Ndo nguwa dzaisvika muchindo wake. Vatanga utsvaira nguwa dzakamuka yena inde akabva ndamuka bva ndaenda pa window. Vandafukura curtain padiki diki vandatotseya mangu. Shasha yakasvika. Yakasvika wachibvamira wese. Saka awa wakaenda kopa tipi uyu nemusoro obvati. Saka uyu akanonoka kuona tipi. Akanonoka kuona tipi. Zvese ndudini nduzviona. Saka uyu pakarohwa kuti imwe tipi yechitatu ndio pakazoona mani vafundikira. Vaenda komira zvakaita. Saka ipapo ndakabata mugwara range yanga iri mumba. Ndoda kuti ndirowe uyu. Saka range yapa ndakaisimudza yakabva ndiremera. Vandakuda kusimudza nemuoko mairi ndizwa hayi range yarema. Ndakabva ndabuda panze. Vandamira vandadai. Uyu ndo paakanditi sabangira muri panoso ndati ndipana. Ngati ndandauyawo kuti kubinzi. Andina mubvunza kuti wakanga wazwa ndani kuti ndauya panapa. Anombomubvunza pa. Ndati handina bani. Handina binzi. Ngazi alright. Uyu akabva aenda panokwirwa zvakombe basvika bvamira. Uyu handina munhu kutaura naye. Ndakabva ndasimuka futa. Vandaenda kwanga kuine uyu muchinda. Ndakasvika padhuzi pakepo vandangomira kudai. Tichiti tibhuye zvisinei nekuti zvataitirana tichiti tibhuye. Hanomira neni akabva atisa vaya kumira kuno. Ndakamutera futi kechitatu vandauya futi vandamira futi. Aibva atisa vandati asachere ini ndaudini ndakwenda. Vandaenda. Ndakapedza 2 days vandabvunza avo. Ndichiti kumashure uko awa ndakanga ndambotaurira wadzinga murora wandanga ndata murora mwana mukadzi wemwana wangu wakanga muzinga asisiri pamba baba ndibva ndawati mayo ndoda kukuudzai chokwadi makore amadanana naChere akawandisa manga madini mimi kusiyana naChere bozi makadana naChere nduzviziva asi izvozvizvi mamadini kusiyana naChere tsika dzedu isusu varume dzatinoita ngedzekudai tinoda mukadzi wemunhu kana ari pamurume wake. Nhasi ndikakuti iwewe handichakuti Chere akutoriba. Mai wakarowa pasi wakati unonyepa Chere unomubhadhara chete uri kumupuma. Ndati saka imimi mai mati ndikupuma Chere. Chiendai kwaChere imimi motaurire Chere kuti kumba kwangu kwakuchina rugareba. Baba kwangu ari kuti ndodanana nemi. Akati undifosi ndichaenda kana ndakuda. Ndati zvakanaka shawa. Mozoenda kana maudini makuda but ndoda ndakusiyirai. Tawa tagara. Saka ndakaenda kwa Sabhuku bva ndataura nyaya ndati uyabira nemukadzi wangu. Sabhuku akati urufurirwa. Tuda munhu wacho ari kukufurira yena ndio tuda panapa. Vandati svika takupanana masoko naSabhuku ndo pandava ndakwira kwa Mzvari. Ndakwira kwa Mzvari ndakasvika ndandisa nyaya yangu kwa Mzvari. Ndaisa nyaya yangu kwa Mzvari wakauya. Chekutanga ndasvika kwa Mzvari ndakazonobhema mbanje. Iwe unobhema mbanje iwe. Ndakati nobhema mbanje.
Kazi right. Ndatsanangura. Wakaramba. Asi chandakazoita ngekuti ndakapinza muoko muhomwe ndikabvisa 50 cents ndikaendesa muzasi mamuzvare. Ndikati muzvare ndaizwa nyaya yamataura kuti ndobhema mbanje. Uyezve mukadzi wangu azi iwewe unoti paunenge wabhema mbanje dzako ndo paunaona pikicha yekuti mukadzi wako warinyengwa ndichere nyangu sawo chinyengwa ndichere imbanje dzaunenge wabhema. Pandati ewe ndanzwa. Akansaka ndopapera nyaya yako. Saka ndo pandakazopinza muhomwe pandaisa pasi mari ndati pamusoro changamira ini ndoda kuti uyu chere uyu abvepo mai awa asari pabhenji. Ndoda kuti mai awa waende kobatira chere badza kuti havaziva here nachere. Vadare ndopa wakabva kuti iyo yapinduka. Saka munhu ari kushinga. Saka mai wakabva waziona mai taurai chokwadi. Mai wakambotsika-tsika. Bvazi mutore endai naye kusaiti. Wakatorwa kaendwa naye kusaiti. Waenda naye kusaiti abvunzwa. Abvamboramba. Bvazi yabvagadzikwa futi. Kazi iwe taura sho usati pedzere nguva yedu. Bvabvuma nyaya yake. Tinodanana shuwa nachere. Tinodanana. Munodanana shuwa nachere. Akazi sachere iyo. Azi ari kunyepa. Handanana naye bai. Akazi une shuwa. Kazi mai nabamba handanana naye bai. Mai wakabvazi bisai burua isai mumusoro. Bisai burua isai chere mumusoro. Sachere pakazwa manje kuti ndada nuhirwa panapa. Ndo pakabva shuwa tingodanana shuwa. Kazi mona ko zvama muri kuti uibenzi zvo. Wakabatwa shuwa razi ichokwadi ndakabatwa. Alright. Iwewe chere uyasaina poto wakabatwa nukadzi munhu. Chere akabva asaina. Iwewe mukadzi uyasaina kuti wakabatwa nechikombo bvasaina. Inini bvandazisaina bvandasaina ndakabata chere neimwe mukadzi wangu. Right. Mai akanga ataura kuvabereki vake akati murume ari kundipumha kuti ndine chikomba. Wabereki saka nyaya iri kukidza kudzimba. Saka wabereki ubva wati alright. Kana iwewe wabudirira anotipa mombe yekuti atise akupumha. Saka pandakazi nichichaja chere ndakati ine handigoni kuchaja chere ba. Ndoda kumbozivisa wabereki wemunhu kuti ndizvo zvacho zviripo. Saka ndakabva ndaenda wazivisa. Ndavazivisa baba akati mwana atinyadzisa. Haangamboiti maiti akaida so. Iwe ndo ataura nene nechikomba. Saka ndakabva ndadzoka. Ndakaenda mazuva akawanda kwamuzvari. Kudati chere akazi asubatika. Chere akazi asubatika. Chere akazi asubatika. Chere akazi asubatika. Wakazondibvunza kuti mubvunzo wekuti iwe zvauri kumbouya kuno mukadzi wacho ari kupi? Ndati mukadzi ari kumba. Kazi right. Iwewe zvatunoita manje chitaura kuti chikomba chemukadzi wako ndikapungu nachere. Vandati ina nditaure zvandisina kuona. Kazore saka chera sumbona. Vandadzokera. Ndobva ndaenda chera sumbona. Vandaenda chera sumbona. Vandaenda chera sumbona. Vandaenda futi. Svika gore rapera. Ndakazoenda futi. Akazi mukadzi wacho ari kupi? Ndakati ari kokumba. Akazi right. Kuti iwewe tipe chere mutongo wake. Tangwa dzinga mukadzi wako. Ndati mbedu mangu ambindi. Akazi wangu. Akazi Kazi saka ora chere asumona. Ndati zvakanaka. Kazi kana tazomona chere tichazokutaurira. Saka ndakaramba nchingoenda. Nofunga ndakaenda kwamuzvare kanokwana kuita ka 13 times. Ndichiramba nchingoenda. Kusvikira sachere ndakazoenda uchibva kuti unouya mangwana. Ndibva ndaenda chimangwana chacho. Ini ndini ndakatanga kusvika chere asati asvika. Ndasvika chere akazosvika nevamwe mafriends ake wani mota yavo. Chere akakumbira kupinda manga mina muzvare. Wakapinda ini ndakagara panze. Ndafunga wakaita zveawa nezvimaminutes padoko. Ini ndakazobvunza mubvunzo. Ndakubvunza wadari ndati pamusoro. Saka musungwa ndiani manje inini na chere. Because wapinda nguva yese yawapinda umu. Mudare wao akanditi shamwari bangira. Pane zvimwe zvatinoona nemaziso nezvimwe zvatinoita kufungidzira
kuti apa yamari yakushanda apa haisi mari inenge, asi zvawapinda umu chera atenderwa koitei, wabva watuma secretary azende moti nguva dzeda dzakwana kudhara, wabva waenda wakabuda, ini ndakabva ndasvikawo vandati pamusoro changamira pamusoro shumba ndikukumbira kuti ndikuonei umumba. Muzvare akaisa izwi ranga ri pamusoro akati uri kufunga ndiri kutengwa nemari ini, ndati umbani izvo zvangataura, ndati ndikukumbirawo kukuonaiwo mumba. Akati kana ina tengwe nemari baini, wafunga zvandapinda nachere chera ndipa mari, ndati umbazve shumba ndikukumbirawo ndauya kuonaiwo mumba, saka ndinoda kukumbira kukuonaiwo mumba. Akazi hazviti tava tabuda pano patagara, asi ngatikwidze maoko, takakwidza maoko kumusana namuzvare tokwidza mamwe ekutangisa dare pane pamusoro imba padiki basi apane pa utongo hwandakazotongwa ndandoda kuti ndibva ndataura vazvadenani ndio pandakutsanangura takwidza maoko edare ndakabva ndazi right bangira une tsamba yemuchato iri, ndakati handina, kanzi right, saka iwe wakafanana nachero utoriwo chikomba pamukadzi uyu, vandati alright ndanzwa, kazi nyaya yako yapera, ndo payakaperera nyaya yangu. Saka pakugara kwangu nemukadzi uyu, mukadzi akazondikiremera futi peace order, akuenda futi kuda nditorera futi peace order yekuti ndidzingwe pamba. Saka ndakazoona samanisi futi yasvika yekuti ndidzingwe pamba, tobva taenda kwaDC. Ndibva ndasvika ndatsanangura ndati inini nyaya yacho yari kutaura. Uyu akasvika pamberi pamejasiri achitaura kuti murume ari kundiabhusa, ari kundiabhusa. Ndakatsvaga murume wangu wepamwoyo pangu ini wandinoda inini, saka ndiwo ari kundiabhusira. Kubva abvunzwa kuti imimi makatsvaga muri pamba pake here? Akazi akazi makadini kubva imimi pamba pacho? Makadai makatsvaga murume wenyu pamwoyo penyu amutitaura musi pamba peuyu bo, saka muri kutenderana nazvo here kuti makahura? Akazi ndakahura. Akazi hatina chaputa yacho baya kuti isu tidzinge murume pamba pake nokuda kwokuti makahura. Ndio nyaya yangu kuti ndiri chikomba pamukadzi wangu. Namira padare labam. Namira padare labam. Damira pamberi pedara mampu mutasa. Namira pamberi mampu mutasa. Damira pamberi pedara mampu mutasa. Namira pamberi pedara mampu mutasa. Yesu ndiye chokwadi. Yesu ndiye mtanda wake chokwadi. Ndikaipacha batwa nemosha. Ndikanipacha batwa nemosha. Marari batsiro. Marari batsiro amutsa. Sebuntsira. Amsorwe. Inini ndakarurwa gore ya 1991. Babanga sata kwenda rizima. Alright. Juti manyuma. Bijani. Papa. Juti manyuma. Ndakarurwa gore 1991. Siata zvakadai. Dimbura munhu yataura nyaya yakareba. Zvataura muri wenyu unozviziva. Nyaya yakataka gore ndipo ndipinde gore 2018. Yaita kuti gwagwa. Usarebe senyaya. 2018 ndo patakaenda kudare kwa muzhari. Shua tikasvika takatanga kwa sabhuku atinazotongwa ndiye. Pataenda kwa Izbai. Taura muri dana naye nende kushara. Manje. Oh. Andibvupi nazvo kuti ndiri ura nemurumo. Manje. Murudi. Andakatogara since 2018 pakatanga nyana nasi ndakatogara. Andina kuhura nemurumo bai. Hamusi kuhura naye. Andisi kuhura naye ba. Andi pamwe kundo. Just ndasada zvinhu ndautara rondo bata maokadakatakata. Makambotora pamusoro. Ndakaenda. Nyaya yanga iri muendora. Nyaya yanga iri uzikwazi kuita nasache. Ndapira sei. Ini pakuzopera basa nazopera because ndairwara negumbo raindirwadza. Awa ndio ngwa kupira wega ndasikachapira gumbo rakarwadza ndazopa. Mapere ayakazoita handikazoziya.
kuti yakazopera sei because ndipo ndairwadziwa negumbo. Hamunozokutora judgment. Judgment ndakaenda kwaruda ndiko ndakaenda vadapira samba vanaenda kujudgment. Judgment yepeace order. Haisi yekudana haisi nyaya yekudana. Chamakaenda komiza inyaya yepeace order. Hamuna kuindira nyaya yataura. Ayo ndakaenda ndikoripota zvoti vabandi ndisoya papamba hapana madhoo ese spare hapana ndizvo ndakaendera. Iyo yakasiyana nechii? Yakasiyana nenyaya yekudanana. Kudanana ndandodana nemurume basi iye arikudi ndakandofungidzira zvidautake zvekunyepa. Ndati makaenda here kudari kwamuzvare? Ndakaenda hongu. Mukanzi chii kwamuzvare? Kazi ndabata chikombo. Muzvare akati chii? Muzvare akati wavazi kuba evidence yacho kuti wabata chikombo. Ndo pakataka baba ndiye wakataura kuti ngaasungure group aise musoto bani. Machere muzvare akati hapana pavhidi atiiti izvo zvezvo. Hausipinda. Ngati matongwa nakuvhare muzvare akati chii? Ndopotati pakatongwa ndivheine handina kuzoenda ba. Ndakazoindi gumbo rangu raidi ndairwadza. Alright. Sunga chama. Mana dimba? Mira wapambiri pita. Mana di Oh, ndakasimba. Wachiri, makamboenda kwamuzvare? Ishua. Makaenda kwamuzvare? Nyaya yemama daito kwamuzvare ndechi? Yekudanana nemukadzi wemunhu. Zvikanzi chiiko? Right. Ishua. Luke Maricano. Cherengere kutsvinyirwa. Luke Maricano. Zvikanzi chiiko? Ini ndida kutaura chokwadi pamberi pedare. Zvataurwa nemukadzi uyu handizvoba. Handiti muri kunditi nditaure muchida chokwadi iri panapa. Handizvo here? Right. Nyaya tasvika musi wekutanga takaita zvakaitwa shuwa zvataurwa zvemurume uyu kuti mukadzi akamboramba inenge imirira kuti mukadzi abvume. Mukadzi abvuma ini ndakazobvunza kuti iye mukadzi ngaataure matangiro akaita nyaya. Matangiro akaita nyaya zvechomapindwa muchazotaura hedu matangiro akaita nyaya. Yes. Pandouya kuda ndepekuti mati mukadzi wanyepa. Chokwadi ndechekuti makadanana here nemukadzi? Ndizvo zvata yes. Chitaura here. Ini ndoda kutaura chokwadi. Chitaura here pazvakatangira. Pazvakatangira ndipo apa. Zvataura nemurume kuti takafunda tese shuwa. Zvekuti ishamwari yangu zvakatokukama hwakatopfurira mberi. Ushamwari hwakanga uripo. Hanzvadzi yawo yakazorora mwana wangu firstborn. Hanzvadzi yawo? Mwana wamainini wawo. Takabva tadaro awa yanga iri shamwari yemukadzi wangu. Wana wangu waitonoraramira kumba kwavo. Kana mukadzi wangu ari kusimuka wacheche waitosiyirwa wachibereka. Saka zvadaro ava taitofambidzana shuwa. Watsvaka nzvimbo yavo kuMozambique wakatouya titombokumbirawo chibhumu chekufirikisa achina kuzotidzoka ndikakumbirawo tunhu twekudikisa achina kuzotombodzoka patine izvozvo. Ushamwari wandikutaura nezvavo tautaura chokwadi. Pane nyaya yangu ngeapo manja. Pataurwa kuti ndakadana nemukadzi matangira akaita nyaya ngeaya. Handizivi kuti zvakafamba sei shopu shuwa ndandinaye mwana ndakazoregedza. Mukadzi wangu inini sevanhu vaishamwadzana musi ndakaenda svika pane mukadzi wangu ndabva kuHaruna. Ndanditori nevashandi ndandine shopu hombe kwete diki. Ndaitosupply Eastern Highlands nemacoffins. Ndikagadzirira Moonlight macoffins. Saka takashamwadzana zveshuwa asi nyaya ikazoita ngekudai manje. Inini mukadzi wangu paakataurirwa naosati nanhasi anonditaurira penye kuti iwe uruzi wabatwa nechikomba kuHaruna. Ndikati handisozviziva pakazaya wakazobatwa nemunhu waudana naye kuHaruna. Ndikati kwete. Mukadzi wangu akabva azondotiza. Atiza ini ndinane futi garden munda yamabhanana kumba. Vandachinoti kumunda kunoiva nemombe plus hakusina munhu anodiridza mukadzi waenda. Wana uri kuenda kuchikoro. Andagarapo 2 weeks mukadzi wangu handiziva kuti aripi. Awa wakazosvika kumba kwangu
pane wana bhati baba waripi zvikazi vari kumunda zvikazi kana vasvika munoti ngavasvike kumba wati ngavasvike kumba ini waiziva kuti ndobva kuma7 saka ndakasvika kazi ndo zvataura tete ndokuti wana wangu wakaona kuti tete vandatoenda shuwa kumba kuya kuma8 vandasvika pamba pavo vandatosvika wakagara pavharanda pavo vawatibvunza kuti kati ndauya zvikazi koshamwari yangu yaufa pena nditofunga kuti mandidaidzira pamwe wapana apa ndisitoziva kwaariba zivangu ini ndoi kumozambiki kumba kwacho kure handina foni nhamba dzeyoba ndandano makore ndofunga anokwana kuita 7 years ndisina kuendayo nemudzimai wangu asina kuendayo vandatogara vatabhuya tikati kana iriyo nyaya iyoyo handisi kutoziva ava vawandibvunza zvikazi ko nyaya iyi makaizwawo ere kuti mimi neni tiri kudanana ndikati shuwa ndakaizwa kazi makazwa ndakazwa shamwari yenyu shamwari yangu chaindikati zvikazi saka zvakadaro isi shamwari yangu aitogona kutondiuraya ndikati handine ndakazwa kasangari vetodanana ndikati no hazviti vandasimuka ngati vetatodanana tere nyaya ichi zvayakaita ende ndo matsanangure fandakaita pamuzvari ndokubva wandibata panapa patafamba kutendera kitchen so kwaenda ndikomba kwaenda ndiko nzira yekumba kwangu kusvika abata nhengo yangu kuti yaimukere zveurikutiza ndokubva yasimuka ndokubva ndarara naye panzira munzira kwete kuti kumwe kuroba indoda kutaura chokwadi zvakaitika ndizvo zvinhu zvakaitika chizwai pari kuzi apa ndakatiza dai maitiro akaitika nyaya yaenda kwachangamire takadaidzwa ndotofunga kuti pane zvakaitika ini ndandiri driver bata nyaya yangu ndichidriver ndakafonerwa nasekretary nekuti pakatanga kutongwa nyaya iyi patakabvuma nyaya iyi masekretary akabvamisa kuti nyaya iyi yakuda wabereki ndi munhu aitonga paisi chanaka asi siripoba asina nhasi achimupenyu sekretary ndiye akafa kwazi aichatiti titonge bhozi imwana yemunhu andakumbira ndikati kana maakuzondidaro munondipawo 3 days 4 days ndizoveyo nehama dzangu zvikazi alright saka iye wainditaimira kuti halo ndiri kuharare ngomusi ndaenda nemabhanana kuwandifonera tiri kuda kunoonanaino kuri ndati varume ndiri harare zvikazi alright kubva wazondifonera futi ndikati aiwa ndiri kusagambe ndiri kutoroda mabhanana varagaragaraga inini ndakazosvika musi wakazondidaidza wakazondipa mazuva wawandidaidza bhanana mukwasha wangu mapondera kuona anomuziva kwaona kudibhisa natete nemwana hanzvadzi yemukadzi wemurungu pandaishandira kudriver panozi panyamakanga pachigaraji so pataenda nemotikari patasvika zikazi chere nyaya yakwa tichatongiba nyaya yako wakarekera kuuya pane judgment iripo kare judgment yapuwa kwakazi chere wakaisa mukadzi wemunhu saka parudikana mombe nhatu chere nhumbu yakazobva pakadeuka ropa saka musha uda ucheneswa paroda mombe mbudzi nejonga plus 150 yakashandisa murume ndakati ndazvizwa paro pamataura pane zvinhu zvisi zvangu tiri padare apa zvikazi ndikati nyaya yenhumbu handiiziva zvikazi no chere haungadaroba iwewe nyaya yenhumbu unoiziva ndikati kwete saka papainongo murume anozi mukupe shupikai movheti akati varume nyaya yemukokodzana naye hainezi inoda mukadzi shuwa ava wabangira wakabva wazi endai mouye nemukadzi uri kueromba zvikazi kai mangwana chaikudzoka watadzoka futi mangwana yacho atasvika padare ava wakazouya wasina mudzimai waupa hameno chakataurika takazondozwa ini ndakazondozwa padare waakuti nhumbu haisi yachereba watarisa judgment yawakaita ndisipo baini wakaisa judgment yavo ndisipo baini watarisa judgment svika taakushuwa taakutarisa judgment kubva kwenhumbu mombe nhatu dzakazi kudeura ropa idzi zvinoda kuti vanhu vakahura vadeuri ropa padzakanzurwa kwai kuchenesa mukova kwazi hapana wakanzurwa saka pasina chinhu kwai saka totangisa tikatiya zvimotangisa sei imi makatopedza kare kutonga nyaya ndisipa ndisipo patataudzana wanga uri kuraira nyaya wanga waripo wadaira kudaro pabva pazi chere iyo hatichatotongiba chienda wobvise mombe mbudzi nejongwe ne150 ngatia zvakanaka pandazvisainira iwo wacho kana wakadaidzwa ndichaziva but ndakazvisainira pandaenda kumba kwangu vandagara vakatotipa madheti mazuva ekuti ndizvibhandari madheti asati asvika pandakafonerwa nasekretary anga sekretary wechikadzi aizi mai momba
zvichimbomira kuuya nezvinhu izvozvo zvikatasi kufonera ndakatogara kusvika 9 years dzakwana ndakazotoshamisika kuzwa ndakuzi ndikudikana kuno inini ndipo pandagumira. Takaenda numbe yasiyawa ba ndeyabangira razinini Manyi. Bangira utaura makaita 2 years musikaranesi ndizvo here ndipo ndinodzitsanangu 2 years musikaranesi handu kunyeperwa kwete ndingaramba kunyepewa tanawa tikaita 2 years tisinaurati sekuvonyepewa kunzo mamusuya mnaba zvenupi zvekuti kuita madi ndakadana naye asi matora bhigwa matotanga mega utotipangamira pamberi pasina mukutidaimhiku akatora tinokona kunyepa ndena Uyakonyepa padare bana. ndakaenda muze mimba izgaimbe isu zvemimba uraita zvisina problem bvange yake kana kuti haisi yake asi anoziva mudzi wemimba ndiani ndipo tigausana mira iye hatinei naye nini kana mimba iri yakewo handika haina basa nekuti ngeyake yapa mukadzi wake saka haina mwana saka tingasweri kutendera ipapo because angaine right yekutokumitisa because uri mukadzi wake saka hatingarambi tikutaisa nezvayo tikutaisa nezvekusva yekuti wakadhonza murume wemunhu nebhandi kutendera nekicheni kuita nekubanda zvombo zvemurume wemunhu uchibata uchidiri kuti zvisumuke kunyeperwa pavoti akarini kudzanei mira handikaona uyu wataura asi ishuwa here kuti makamudaidza kumba kwenyu ndichaziba hatinabvenda mudaidza mirai kana mukatokuti hatichazivi zvatopera mukatokuti hatichazivi zvatopera asi ndizvo here kuti makatotambira bhora racho pamunzira mambo kana ndutira mungoti pangu ndiunyepa kuita munzira ndinomboita munzira pamambo takatobva kudasime dzimba kwaupenda pao makaita apapi dasime dzimba dzangu makaita makaita kangani kamwe wo musi wekutanga makaita kawani ko musi wechipiri hatichamba hatinobva tazomboendera mberi kupauya kuma3 eyo kuma3 kupi vadzadziri dzemakuseni utochaira pamukowa akarufura kuendawo namubvunzei akarufura kuendawo vaandoziva kuti mamuka 3 kuvuronye bhati 3 pa5 kunai kwachena mama kuti kunai kwachena akatomuka na 5 ari kuenda kwauno ndio paka kufura ndepamba imi zvamuchataura tichatoteerera because munonyepa matanga nekunyepa matoramba kuti munhu amuzivi hamuiti sei uyu akataura nezvishuwa takasvika wamba pamba paine meseji yekuzi uya come home handiti uyobva asvika kumba handiti zvikanzwika kuzati waufa shamwari yangu iye angaruziva yekuti shamwari haiko kumba vamatoziva kuti baba one nzara maamutozviziva kuti baba one nzara mukati come home wangu ari kumozambique obva asvika uyutaura kuti makamubata bhandi rake murume ambonyepiwa kuti makamubata bhandi mukati futseke asi achimirika
uyakati kusvika zvadini kusvika zvandishatirawo vasatoti mambo murodhi imomo apa zvinoratidza chii murodhi kondomu mamaroni hapana kuvhura undoisa nemavhu nemavhu kuzi kuipambo kwayo wavhura kuenda asina charumbofungira kana charumboziva koundosvika dzvi nodai makamusungisa mambo nerepi irepi ipamo kuzongoti imi mwacho makazondonakirwawo asi irepi nakavazvapambo inini ndinotaura pamberi pedare kuti izvo muri kutaura ichokwadi pane pandiri kupikisana nemurume uyu bhati ndaiuya kumasiri no kundinyepera imimi polisi makafizwa kangani handikoko iko kazvo zvakaitika aiva ukanaona makuitira munzira unonyepa kuti amuzwa musangana futi makazosangana pane mubhendi mai pamakaitira nenzira makazoedza kutsvaga pakanaka inini ndida kutaura pamberi pedare handiti panapa kwazi chere akazopinda uyu mune mamurinyepa murumo kwazi akazopinda mumbana uyu na ishe muparutsa inini basa ripe kuti wakatona ishuwa kana kari kahwani kana ka20 asi ishuwa ndopane nyaya wakatona chere ishuwa ndopane nyaya ishuwa kodzo wakatadza kukunda medzo asi nyaya iri pekuti wakadini ya inini nditaura ishuwa iyo mukadzi akazodzoka mukadzi wakauya wakadzoka ega inini ndakakwira kuhauna izvozvi muchiti mese uri mese achimuirira rine mukadzi kwete vachavirira uzi wakazozviziva kuti wakatona wakatozvidzwa kudari tatozoenda kudari kuimai maugari kumai tabangira muri komba nababa hatisogara itese bayongo ndoyo wamozambiko pinda murumu yake nindakapiwa spare nekicheni muchiti muri adiko ba ndiri maibangira maibangira unototonheswa nevese ikona ndati ndautsanangura machonera kaakaita murume saka mama kupa polisi nekuti nevese vese nekuti vazwacho kana zvakangouyawo ipapa saka nyaya yekuchona ipa zvakangouya ipapa chikara chachakwira ngati ngatisekuene kupata bhandi amene akusa kuti akutsukura wakapona here ino chero ainida kutaura chokwadi wakadambwa ndakafungidzira kuti nyaya yazoitika ndakafungidzira kuti vanhu vava vakaronga nekuti zvataura shoti yauya kushopu kwangu ndanditori nevashandi 7 handii ndaiweza vai ndiri kutofungidzira kuti vanhu ava vakaita dhiri harisi dhiri bhoza rikwaziva uyataura chii uyataura kuti uyu akaunyanya kuti tikatoma mozambiki kuchova pane pavari kuziveza vanhu saka nzara yakaidiniwo mirani ndoda kutaura vanofanira kutaura chokwadi vanhu ava uyu ishamwari yangu haasi kutaura bazviri kuitika uyu mukadzi uyu ari kunyepa but haasi kutaura zvakaitika pakazozimisa na tezvara kuti wazouye pakundimuzvari kunga paine zvaida kuzikana ndiana tezvara izvo watadza hawo kutsanangura patsanangura murume uyu nekuti abvira kuti ishamwari yangu ari kunyepa wakagara almost 5 years asi kana kuti 3 years wasingasangani ende wandoti wari kumozambika haasi kutaura kuti anga ano umwe mukadzi baikwei
Ndazotaura kwa mira imi matanga nekunyepa musora chokwadi ndikuda wadaura chokwadi yawe mwezi manyepa wezi wanyepa warungoti munhu anga timuzambiki avasi kutaura chokwadi pakuti anga arora mumwe mukadzi uyu aitwa nditaurira uyu aiuya nestop sokwasvika mukadzi kwatasina mukadzi wake kudai kwakutopfura kuenda kumuzambiki asingarari nemukadzi wakepa mukuzwa nyaya yekutitaura zvino mirai izwai izwai nyaya yekutipedzera airana sei nemukadzi iye mukadzi wauti katoko ya sekuti izwai pekuti katoko handisiri nyika mukuzwa nyaya yekutitaura uyu mina uyu akataura kuti apa yanzou netsuro atika saka nzou ndiyo yakaya kundoyayo uswa tsuro kakundoyewa saka rivona uyu ndiyo akanga uyu shamwarika in as much as ndingada kurara newe asi wonawozve ine ndinoda kuti muzwi nyaya yacho zvayakaita kanogumira munzira iswambira hazi kake kanogumira munzira iwewe ndo undosvika kumwoyo saka ndodataura manyiba nyaya yekuti kadoko iyi nyaya yekuti kadoko handiziriniba muruzwa nyaya nditaure nyaya yekunetsana kaone kamwana kavari kutaura kwawakatangira uyu kuti tiziye nyaya yekuti ibve nhumbu angaenda kochema tetongo kumozambiki muruzwa here mwana wake wacho anga atiwa pasi grade 7 kana grade 6 wakatanga kunetsana kumashure kwete kuti ini ndazosangana naye makore ndiyo ndisingachaziva nekuti yanga iri friend yangu eitotaura ndatora mukadzi ndaakunyanga mukadzi waakatora kuistina here ndebva yaenda kogara kunyanga ebva andosiya ipongo iwe ndo wari kuziya makore vanokutsanangurira imukanyasa kwati vanokutsanangurira kana kwatezvara wati vanotsanangurira kuti nyaya dzawakamboenda nadzo kwatezvara anga ari makore api zvekuti kadoko ngekazi tichatofa wasakire mabvee tingada kubatsira nei tokutsvagira wasakire mabvee chavaronotabhadara ngashaya vakadzi right anyway nyaya yedu chaichai handi kushupana kwangu kana kumasei inyaya yekuti uyu ndimai bangi wakashowa size to the wrong person kune munhu nemunhu kusvikira munhu atenderera pfungwa uyu ndimai ani bangi whether vari kufarirana nemurume wacho mumba kana kuti vari kusuwa kana kuti vari kunetsana waita sei asi at the end of the day ndimai ani kunetsana kwavo hakupi right yekuti upinde mumba mavo kunetsana kwavo haisi passport yekuti upinde mumba mani ini ndafarira chinowani zvekudai wanga uri vamwe waka wabva waronga kuti shamwanga ndinorambe nyaya because nyaya yekutatana kwevanhu kana kudanana kwevanhu haina proof kana pakashaya pakati pevanhu 2 anobvuma kuti zveshuwa takazviita asi iwo varangidza kuti uri murume unotaura chokwadi mai ndiye tsotsi I'm not surprised kuti uyu murume kana anga achitaura chokwadi kuti 2 years ndisingararame nemukadzi asi poonekwa mukadzi aine nhumbu yobva iwe woti haisi yako murume woti haisi yake saka it means pane umwe futi John aripo asi kuti tichatsvaga edu John hatinei andi kuti kana riri basa rake basa rani rake ekuti mauya nani hama dzenyu ndakazvimirira ndega kuhama dzenyu dziri handisiziva kuti baba akaenda kotaura here kumbababa anotaura hama dzenyu haasi baba ndini ndadaidzwa kuda hama dziri kwasi dziri kure vamwe vacho unofunction kumba saka nyaya yenyu chaichai ndeyekuti hama dziri kure ere wane function yekababa anotaura nyaya yenyu chaichai ndei baba namai wakafa handina hanzvadzi handina ngoma uya utsotsi haudi pamunhu wachembera namai sho baba namai wakafa ma statement 25 pa 2 minutes statement 25 maina baba wakafa wana sekuru wari kure nhasi kumba kune function nhasi baba hana kutaura handira uruti alright hazvisina basa alright nyaya iri panapa iri simbo mbuya kana muri mai bangi kana murume asina muchato
roora wakadzika nanyangwe 50 ipolygamous marriage. Asi kana nemuchato unorambidza ndo panorambidzwa kuita mukadzi. Saka the issue yekuti uya nemukadzi kuMozambique kana kuSouth Africa, kuEthiopia, kupi kuUganda anokwanisa kuti wakadzi kwese kuta ndewake ndite munhu mubvumira kuita izvo. Asi kana paine muchato unomurambidza ndo pasingaiti izvo. Kuchata nomwe mukadzi iwe uine muchato unorambidza kuti achate nomwe mukadzi ndio mhosva inozvibika. Andizvo. Saka zvokuti murume yakudidi hazvina basa, ende kuti murume aita wakadzi watatu hazvikupi right yekuitawo varume 5 kuti mungafa nemhosva, ende hazvikupi futi right yekudana nemukadzi nemurume wemunhu. Uko murume ari kunze kunesana kweshamwari nechine wakadzi hazvikupiwo right yekudana nemukadzi. In as much as waona kuti mukadzi ane nzara yakaita sei, but respecta marriage yeshamwari, respecta marriage yemunhu wese. Andizvo. Saka apa zvabuda pachina kuti akaitanga handi murume, akaitanga mukadzi. Andizvo. Ndizvo. Mungangoramba nyuma yekuti makaitanga. Uyu ati ndii makanditanga. Ndizvo zvomutanga. Ndizvo. Ndii makadhonza munhu. Right. Anyway. Mukadzi ndiwani? Ndiwako. What you do naye ndizvako. Kana manetsana mudaidza wana tete wana tezvara wanani mugara chii, mugara pasi mutaurirana muwirirana mukadzisa chii imba yenyu. Kana imba isaiti futi is up to you again to decide what to do with your marriage. Asi nyaya iri ndekuti wakanganisirwa, asi mukanganisirwa kwauri kuita ndekuti iwewo you're also partly to blame for the problem irumba mako. Kana wakaroora munhu chinonzi kuroora mukadzi, kugara naye kumupawo zvaanoda. Haungadzi wakarara wakaroora iwe uchirara nemukadzi wako pamubhedha sengorora nehanzvadzi yako. Your wife is not your pen pal. Andizvo. Zvaunoshare nemukadzi wako zvaunoshare nepen pal vakasiyana. Pen pal ushamwari. Asi nemukadzi wako pane kamwe kaintimacy kanozodarika ushamwari. Saka mukanyimana bota dota adi iwe uri kudya kuMozambique, iwe dota adi, you are partly to blame for some of your problems. Ita zvaunofanira kuita sababa. Andizvo. Asi ivi nyango sakadaro hako nyango waiminyima ako, but still hazvaipa mukadzi wako mvumo yekuti aidi achipakurire wese wese. Andizvo. So imimi anzani mbuya muchapa mukadzi wauyu wachira waruka wabamburuka mombe 2 kana kuti $700 before end of June. Then bamburuka mchapa wabangira mombe 3 before the end of August.
kana kuti 1050 kana mati hamuzvigoni tozoona nekusagona kuitozvitangira ipapo muda kukumbirira vachena nyaya yangu pairi nyaya yangu pairi kuti mukadzi wakanditangira ndane 2 weeks ndisina chichinhaba mukadzi asipo and sure ndosaka tatodzibambo maifanonga taifanonga takuruwai 5 asi the reason why ndisina kupai mombe 5 ndati 3 is because ndaona kuti wakaita victim of circumstances yekuti one is one uyu mukadzi atobvuma zvesho ndiye akakuita sei ndiye akatokubata bata ndiye akatotanga kubata chombo chako asi handiti iwewe semunhu akatozowa kuti munhu ari kutibata chombo chako mukadzi wemunhu handiti waifanonga wakazviramba isusu tiri shamari ini chaungatonitaurira ndechekuti mama handikwanisi kuiwanaisika 1 ndodawo time to we can discuss on that but chandoda ini chekuti ipa murume mombe dzake 3 iwewo mukadzi wewo pamukadzi wewo muri mukadzi weuyu mombe dzake 2 kumbira nguva handitozivi mbuya ukaona uchihura unofanira kuva nenguva yekuhura nemari yekushandisa because chinonzi uhure imari hapana uhure usina mari kuti hure rikude unofanira kuva nemari ibasa and the reason makadira chero yakaita kuda kuya mari yemakofi mamuda kuya mari yachero yemakofi nemabhanana ndozvamakambira dai chero anga aiswera achitendera pahuna paya mamusikamudiba but because maitoziva kuti uri kurema mauna ari kugadzira eastern highlands makofini ari kugadzira daf makofini ari kuta keshi iri chii hapana paunoona hure pasina mari hure hariendi pasina benefit unozozviri hure rudzii kuzi hure kakuda zvino akaona kuzi hure kuda chii kuda zviro kuti uda chii hazvizikani asi zvinotozikana kuti wahura nemunhu uri kuda chiro handizvo saka zvokuti izvozvo handichazowani asi nguva yekutata munzira kuita mai chenzira mwana wacho dai makazvarwa aizi chenzira because kana waita chikara chekuti ukabva waita zveshuwa kuita zemo rekuti wachamboone kuti nzira inopfuura nevanhu wataura murumuru kuti mambo hatina kumboita munzira hayi chakaita munzira munoya mushonga here munoya mushonga here musana kana wechii itai mbichana maguchu aya itai mbichana maguchu adi wakadziwa no zemo renyu rinobva madengezerwa zemo udaro zvakadini kuti zemo rikubva wadengezera kuti kubata murume nebhande kuti uyazurumudza kutaka kutotakanya munhu kutakanya munhu munzira chaimo munzira kuri munzira uri kutaura baba ndamboenda kumubhedhe ba kusatya kana kugorogodwa nemunzira makaoma mufora nonzi kutosumukapo mamusana aisa amabrista ege aiwa tia chiwaikomanaka chingosiyanai nemidzi nemapiritsi siyanai nazvo zvakadai
Hey, Mamati mbuya, mamati munogona kubhadhara sei? aiwa hakuna baba. Iwe ngawatobhadhara. Aiwa ndinoti andisibhadhara ndati nguva yacho yekuti ndishandire mari yacho. Unoiona sei? Nguva yekuchaya manhede murodhi makaiona. Munoraza nguva yekuchaya munani. Ndatengesewa zvirimwa zvangu. Munani. Beyangoto hanoga ndatengesewa zvirimwa zvangu zvondinorima. Aiwa. Taiti 1 June mufananga mabhadhara imwe yacho. August, end of August muzobhadhara imwe yacho. Zvinhu zvomukatontaura izvo ndingatozwa izvo. Woza mungataura zamunga nguva yekutsvaga mari, asi nguva yekuti manhede munzira. Chaya manhede munzira. Mudazi handina asi ndotoya kuva imachira kana kapicture kacho kuti pamwe muri kuzvinurudzwa pamubvani usazodaro pambuya usaite musikazwi yakadaro unobhadharira kuno mari inobhadharwa kuno gosi tisu tichaziva kuti urabhadhara vanhu vakabhadhara kana takuteera vanhu vedu toteera famambuya totoziva kuti ninge ana kubhadhara ninge ana kubhadhara saka ngatiite izvo before end of August. Iwe tatati chii? Mama nditi June ndipo ndoda kukumbira kubhadhara kutaurawo. June unobhadhara 1 end of August. Ndipo ndoda kukumbira kutaura. Ndapota. Apa basi kutaura ndo watodzikisira. Chikwere ndechei chekunyenga kuti izwai ndoda kutaura. Mumba mangu muri kuraramira wana 8. Izvo ndine chikwere ndine mwana kuti A11 papaseti wanzi mukafuna zvinhu ndine 140 wana utozawo pindi kuchikoro. Kuprimary Loreto ndine $80. Inoda kutsvakwa izvezvi. Ndobva ndazoya kwandinoendesa. Baba taureka mudzira kenyu apo kuti unondipinza mumatrablo kamudzira kenyu kataurirei kamudzira kenyu kakaite order kataurirei kuti unondipinza mumatrablo gara mburukwa guma kugara mburukwa usabude zvisina basa ake akagariba changamiro akatora mukadzi wababa wake dzidzisai bambo karo kenyu dini mazabambo kamudzira kenyu kakaite chiorder kanokuparirai zvekuti azidzisweri kwakati dzisweri kwakati izvozvo hatitombonera basa kazuva pamwe karo kenyu ndakazive Pati apa ndisina kudaidzwa baba ndisina kumbosvika uyu haana kupusa ndazwa akazviziva kuti iye une 2 years imi mune 3 weeks haana kupusa bo wakatozviziva kuti akatoti uya iwe unototi ndaakuuya ndakatombozama kutiza wakazotomubatwa wako bherotika asi newe wacho wamagara undodawo saka kuta kuti hande izvo zvangu zvezvo ati date iripi dakoshika 1 June imwe yacho end of June by end of August 2 dzadzofanira dzakata ati 1 yacho end of June yes 2 by end of August yes asi handina kuti kana mubhadhara mumberi ndobva ndati mhamurume nemukadzi tikakubatai futi munodzoka futi panapa kubva ipapa nawo kuzombosangana munodzoka futi panapa munodzoka futi panapa